Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa chekuverengwa kwemabhuku. Ndini muverengi Tete Chichi. Ndinotenda nerutsigiro rwenyu. Kune avo vasati vasubscribe, subscribe. Tibatsirane tikure tiri pamwe chete. Ndatenda. Pfuma ndeyemaoko. Chitsauko 3. Chava chiizve chaunobva wati nzeve ngwa satsuro magenga. Wanzwei nhai Wapuro. Asi wava haana kuzopedzisa zvaaida kutaura nokuti akabva agamwa naWapuro. Nyarara, bveni romunhu. Ndinokudzvokumura nepfumo iri ukada kutamba nebasa. Unoda kuti tidzivirirwe muno sembevaso. Akadaro Wapuro achiedza kunyararidza mumwe wake kuti vanyatsonzwa. Wapuro akanga anzwa sokwaiuya vanhu. Zarurai sasa iro, nyoporidza vanhu. Musangoramba makati zorova samakudo ashaya munda wechibage. Hamudisu kutambira pfuma yatakuigirai. Ava ndichangamire chivhima ushe vakashevedzera nezwi guru rairatidza kuneta. Vachengeti vachinzwa izwi rashe wavo vakabva vaita chipatapata kuzarura sasa. Hwamanda yakabva yatetsurwa zvaidhidhidza hana dzechembere. Iyo mipururu waiti zvimwe makurwe. Ukuwo zvijaya zvikati zvamera miswe nokufara. Mombe nembudzi dzakati rove rove murusvingo ndokundonzi kwiti mudanga guru raiva nachapakati. Ndiye mazihwe repfekedzere. Nhapwa dzakangonzi piti piti mukati semombe. Izvo zvamboko zvichidautswa kumisana. Apo zvino ndipo pakatyoka makumbo edzimwe nhapwa dzichiti nditange ndini kupinda mukati. Ndirege kukwatidzwa nacho chemvuu chakaradzwa mumunyu. Vanhu vose pamwe chete nenhapwa vakati rove rove murusvingo urwu. Vanhu vashe chivhima ushe vakatanga kuimba nziyo dzengondo. Idzo ngoma dzichitsinhira norumwe rutivi. Aiwa, yakanga yangova bonderere chaiyo. Vamwe vaifarira varume vavo vakanga vadzoka vari 5. Asi kune vaya vaiva nehama dzakanga dzasiyiswa nyemba navarwi vashe mushakabvu, marwei, vakatanga kuchema. Vamwe vachifara, sezvo zvakanzi nhamo yemumwe hairambirwi sadza. Chokwadi chaivako musi uyu hachitaurwe. Nhapwa dziya dzakaramba dzakanzi kwangwava pakadaro dzichingotukwa navaya vaiva nehama dzakanga dzaurayiwa. Pavanhu vose ava vaituka, kamwe kakadzi kaiva mugoti chaiwo ndiko kakatuka zvaisiririsa sezvo kakanga karasikirwa nomurume wako pamwe chete namajaya ako 4. Irori rinongomira nzeve sezinherera rapedza gore richidya nhoko dzezvironda. Ndiro radya murume wangu. Onai, rinongomisa kakotsi sedendera rashaya chokudya. Dai ndaiva murume ndaidai ndarisanasana nedemo. Onai tukadzi twacho, ungati tumukonikoni nokuonda. Chokwadi, kana kukandira imbwa nyama yatwo, inofukatira sedombo. Ishe nhaka hapana chaambotiigira. Kunotitorera nhubu mara patsetse dzevanhu idzi. Kakadaro kakadzi kaya kazarirwa nehasha. Kufa kuneso achinzwa mazwi ose aya aitaurwa nekakadzi aka kakanga kasina kana nomumvuri wose. Akangoti nechemumwoyo. Chokwadi, aya mashura kudyirwa munda nembwa sendakarima nyama. Pose patsvene. Chokwadi mangwana ndinhasi. Tichada kuona kunowira tsvimbo nedowe. Ishe akasimudza ruoko rworudyi
vanhu vose ndokuti mwiro, ndokuti basa raitwa nhasi randifadza zvikuru. Ndiri kufara nezvaitwa, ndichisuwazve nehama dzedu dzaurayiwa nemazikonyo raamuri kuona aya. Mambo akambomira kutaura, sezvo vanhu vose vakabva varusimudzirazve rwokutuka nokunyomba nhapwa. Mambo akasimudzazve ruoko, vanhu ndokuti mhomomo, Ishe ndokuenderera mberi. Mose mungade kuziva kuti jinda rangu guru, randaivimba naro muhondo dzose dzandakarwa, rafa muhondo iyi, richida kudziviridza upfumi hwedu. Jinda iri ndingwerume. Akambomira kutaura achichema akati tsikitsikisi dzoro rake pasi. Vanhu vose vakati kota kota, pasi misoro sembwa dzomuvhimi. Iko zvino ndino godo guru rokuti kana nhapwa dzose idzi ndingadzipurure iko zvino. Saka iko zvino chibvisai nhapwa idzi pamberi pangu. Meso angu angazare ropa. Iwe mabvura ndiwe jinda rangu guru rasara. Saka uchiona kuti nhapwa dzose dzapfigirwa mubako redu renhapwa, tozozviona kwachena. Imiwo vanhu mose mochienda kunozorodza pfungwa, tozosangana mangwana padare rangu. Mabvura navamwe varwi vakaita chipatapata chekundopfigira nhapwa. Vakasvikodziti rove rove muzibako rakanga rati ndo kusvipa seguva. Zidombo rokupfigisa suo rakanzi tiba pasuo. Vachinhamo vakabva vati nechemumwoyo, uku ndiko kunonzi vanhu vanovigwa vari vapenyu. Mubako umu raingova guruzuzu rokunhuhwa zvekuti vanhu vakashaya pokuisa mwoyo. Maiva makasvipa zvokuti munhu aiva pedyo newe hawaikwanisa kumuona. Musi uyu nhapwa dzakadhumhana uma semombe njeni dzaiswa musiri madzo. Uma dzakasara dzachiti tukutuku sedzezvijaya zvanga zvichigayana nazvo zvibhakera zvinopfuta moto. Pwere dzaichema zvaisiririsa kana muroyi chaiye. Vamabvura vakasiya mazirume 4 akapakatira mapakatwa namapfumo akarinda suo. Rusvingo rwose rwakanga rwachiti mwiro. Kusiya kwomubako umu maiva nezhowe zhowe risingatauriki. Ndatenda nekuteerera kwenyu.